osa nawe wekude denga doima desi ameni kumana wadavi tawa wuyapa ameni osa Maskatakanaka to all our viewers and all our listeners vari muno muZimbabwe vane vari kunze kwenyika. Toda kuti tikugamuchirei pamasikati ano nokuda kwenyasha dzaMwari anogara nokusingaperi. Ndiye Mwari wazuro, ndiye Mwari wanhasi, ndiye Mwari unogara nokusingaperi. Vechirungu about the same yesterday, today and forever. Tauya kwamuri zvekare neizwi raMwari, tauya kwamuri zvekare nenyasha dzatapiwa kuti tishumirwe, tiparidzwe, upenyu hwedu hushanduke, upenyu hwedu huswededzwe pedyo naMwari. Takave nenguva yakanaka paEaster kubva musi wa9 kusvika musi wa12.
shoko raMwari richiparidzwa every day kuupenyu hwedu kuti hushanduke. Nhasi tauya zvekare kuti tikupei shoko raMwari, asi takakomborerwa kuti chiroto, chiratidzo chiri kumutungamiriri wedu, president wedu veAFM in Zimbabwe, our father, our visionary, Baba President C. Chiangwa. Neutungamiriri hwavo vakatirongera tinzwe shoko raMwari zvekare. Saka nhasi masikati ano nditenderei kuti ndinamate tichisuma mutauri weshoko raMwari kwatiri, kuti Mwari vatipe nyasha dzokuteerera, vatipe nyasha dzokushumirwa kweshoko. Tinamate. Kuna Baba wedu ari kudenga, muzita raIshe wedu Jesu Kristu, matipazve mumwe mukana wokunzwa shoko renyu, matipazve mumwe mukana wokunzwa kutaura kwenyu. Baba wedu naMwari wedu, ndinosuma mutariri wamakaisa kutungamirira kereke yeAFM, pavari kuuya neizwi renyu seshoko renyu zvarinodaro. The steps of the righteous are ordered by the Lord. Hatigone kuodwa masteps edu Mwari kana musina kutaura kwatiri. Taurai izwi renyu Baba wedu kuupenyu hwedu. Shandurai, vanorwara ngavapore, vakatsikirirwa varegedzwe, vasina tariro vapiwe tariro zvekare muna Kristu. Ndinosuma mutauri weshoko Baba wedu kwamuri, muzita renyu Baba, reMwanakomana neramweya mutsvene. Amen. Nditendere vadikani zvino panguva ino kuti tidaidze Baba wedu, tidaidze mutariri wedu, tidaidze mutungamiriri wedu, President C. Chiangwa veAFM in Zimbabwe. Amen. Maskatano ndinoda kutenda overseer Makarichi veHarare West Province vandisuma kwamuri vakatinyengeterera kuti nyasha dzaMwari dzive nesu. Ndinoda kupa rukudzo rukuru, nokuti Bhaibheri rinoti give honor to where honor is due. Ndoda kupa rukudzo noruremekedzo kuvatungamiri vehurumende, especially to His Excellency our President, who is our Commander-in-Chief. Nehurumende yedu inotitungamirira zvakanaka. Ndinoda kupa rukudzo noruremekedzo rukuru kuvakuru vedu vakatitangira, vana baba vedu vezvinamato. Tinavo munyika ino yeZimbabwe vakuru kwatiri. Rukudzo rwangu noruremekedzo kwamuri. Masikati ano ndinoda kutaura pamusoro paIshe Jesu Kristu akamuka kuvakafa. Last Sunday ndakataura about the Resurrection Sunday. Zvainoreva kwatiri nezvainobatsira kwatiri. Kuti resurrection zvinoreva kubuda, kuuya kuupenyu. Saka isu patakabhabhatidzwa takavigwa pamwechete naKristu Jesu, patakamuka takamutswa pamwechete kuvakafa. Saka now taakufamba muupenyu hutsva hwatakaisirwa naJesu. Jesu Kristu amuka kuvakafa. Oh hallelujah. Jesu uyu ndiani? Bhaibheri rinotaura kuna vaKorinde 15:45 kuti, and so it is written, the first man Adam was made a living soul, the last Adam was made a quickening spirit. Kureva kuti tose tiri kufa muna Adam, asi muna Jesu Kristu tinorarama. Tiri kurarama. He is a quickening spirit. Yandakataura sondo rakapera pana Roma 8 verse number 11. Kuti if the same spirit that rose Christ from the dead, if it dwells in us, it will quicken our mortal bodies. Amadzangu, Jesu Kristu amuka kuvakafa. Oyo chii chakaitika chandasimukira zuva ranhasi. Ndikuda kutaurirai kuti mashoko emunhu okupedzesera anokosha. Even panofa munhu, mashoko ake ekupedzesera anochengeteswa, anorarama nguva refu muupenyu hwevanhu.
Jesu Kristu amuka kuvakafa, akararama for 40 days, achionekwa, achizviratidza kuti ndamuka kuvakafa. Akanga asingazviratidze sechipoko kwete, aizviratidza semunhu akapinda mumba, akati chipoko achidye, akamedura hove, akadya, akati tarirai ndiri mupenyu. Zvakanzi kuna murume uyu Thomas, bata maronda angu aya andakaroverwa. Thomas akatanga kutenda kuti chokwadi ndimi Jesu makamuka kuvakafa. Zvakanzi naJesu vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona, iwe watenda waona. Asi Jesu uyu mashoko ake ekupedzesera akufamba nevadzidzi vake akuda kudzokera kudenga. Pana Mabasa vaPostori chapter 1 mukaiverenga kubva paverse 4 ichienda mberi inoti, vadzidzi vaJesu vakauya kuna Jesu vakati, Ishe, mudzosera ushe kuvaJudha riniko? Yakwana nguva yekuti muchidzosera ushe. Because Peter anga ane political mind, akuda kuti ushe huchidzoserwa kwavari vasare vachitonga. Asi Jesu anoti kune zvinhu zvaunofanirwa kuziva, pane zvinhu zvausingafanirwe kuziva. Asi imi vana Peter pa chapter 1 verse 8 inoti, but you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the world. Mwari ari kutaura pano. Jesu anoti, Peter, muchapiwa simba. Nyangwe Peter anga afamba na Jesu for 3 years, anga asati agamuchira simba. Akadzidza chikoro chake kwemakore 3, but simba rakanga risati rauya. Simba rokuparidza, simba rokududzira shoko raMwari rakanga risati raburuka kuna Peter. Jesu anoti muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Hama dzangu, Jesu achitaura izvi, Dr. Luke, a physician, a medical doctor, anonyora bhuku rake kuna Luke chapter number 24 verse 49, and it reads, and behold, I send the promise of my Father upon you, and tarry ye in the city of Jerusalem until you be endued with the power from on high. Jesu anoti Peter, regai kumhanya kunoparidza, mirai mugare muJerusarema. Oh, hallelujah. Hey, shoko harisi rongoti wanzwa ongomhanya. Jesu anoti wait until, ndakaandalaina mubhaibheri mangu kashoko kanoti until you are baptized, until you are endued with the power from on high. Hama dzangu, Peter nevadzidzi, the 11 vakaenda muJerusalem kuMount Zion, pane imba yacho inonzi upper room. Muye mavakadyira Paseka, muye mavakawana the communion, the holy communion. Vakanogara mova 120. Nanzina Maria vakanga varimo, nana Marita vakanga varimo, vakagaririra iro simba rakanzi wait until. Ndrutaurira kuhama dzangu kuti shoko raMwari haridzokere kuna Mwari risina kupedza zvaratumwa. Zvaraitaura kuna naPeter, there is a law of double reference. Mwari paaitaura naPeter, the double reference refers kuti vaitaura nekwatiriwo, kuti isu ngatimirei kusvikira tagamuchira simba roMweya Mutsvene.
Simba romweya mutsvene rinobatsirei. Now, if you read our Bible, and pana Acts chapter number 1, I go to Acts chapter number 2, verse 1. It reads, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. And they were dwelling at Jerusalem, Jews, devout men, out of every nation under heaven. Amadzangu. Vari muapa room. Mweya mutsvene wakaburuka. Moto wataurwa. Nokuti Bhaibheri Johani Mubhabhatidzi achibhabhatidza vanhu murwizi rwaJorodhani, Jesu anosvika ipapo anoti hero gwayana raMwari. Asi Jesu asati asvika ipapo anoti hama dzangu ndiri kukubhabhatidzai nemvura, asi anouya shure kwangu ane simba kudarika inini, achakubhabhatidzai nomweya mutsvene nomoto. Oh, hallelujah. Achakubhabhatidzai nomweya mutsvene nomoto. Jesu asati adzokera achifamba anotaurira vadzidzi vake kuti handikusiyei muri nherera, ndichatuma mweya mutsvene aburuke azogara nemi, handikusiyei musina chinokubatsirai. We are Trinitarians. We believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And now Jesus is saying, my Father has sent me, and now I'm going back to my Father. I'm going to send another comforter, the Holy Spirit, who is coming to dwell with you. Amadzangu, zvinokosha kugamuchira simba romweya mutsvene, nokuti mumweya mutsvene paJesu paakanga ari pano panyika, paaiva kuJudhea kuJerusarema, akanga asiri kuprovinsi yeGarirea. Paakanga ari muJerusarema akanga asiri kuNazareta, akaenda kuNazareta kuKapenaume hapo, asi paakadzokera kudenga mweya mutsvene waburuka, akanga everywhere through the power of the Holy Spirit. Ndine vatendi nhasi vakatendeuka vazhinji havasati vagamuchira simba romweya mutsvene. Hama yangu, vagamuchira mweya mutsvene paapa room panga pane vakabva kuGalatia, vakabva kuCynthia, vakabva kuIjipita. Bhaibheri rinobva rati nevakabva kuLibya. Zvakatonyorwa, enda unoverenga chapter 2. Inoti vose vakanzwa zvaitaurwa nevarume ava, but maJudha vanga vasingagone Arab. MaArabu vakanzwa, vekuIjipiti vakanzwa, veGalatia vakanzwa, veCynthia vakanzwa. Kureva kuti mweya mutsvene kana waburuka mumunhu, evo unokupa language yausinganzwisise, unotaura nedzimwe ndimi. Shamwari kutaura nendimi hakusi kudhakwa, sezvakataura vamwe varume ipapo. Vanoti vanhu ava vadhakwa. Peter azere nomweya mutsvene anosimuka anoti vanhu ava havana kuzadzwa nomweya mutsvene. Ndozviya zvakaprofitwa nevaprofita namuprofita Joel chapter 2 verse number 28. Anoti nemazuva ekupedzesera ndichadurura zvomweya wangu
pamusoro penyama yose. Vanakomana nevanasikana vachaprofita, majaya achaona zviratidzo, harawa dzicharota hope. Hama dzangu, shoko rinoti pamusoro penyama yose. Zvaiuya kuvaJudha chete, zvaiuya nyangwe kuvahedheni, nyangwe kune vazhinji pasi rose. Let me come back to you. Nditi pamusoro penyama yose. Kana uri we-AFM uine nyama, kana uri we-Zayoja uine nyama, kana uri mu-Anglican une nyama, kana uri mu-Salvation Army une nyama, kana uri mu-Roman Catholic uine nyama, Bhaibheri rati ndichadurura zvomweya wangu pamusoro penyama yose. Hapasi kutaurwa zita rechechi, hapasi kutaurwa madenomination. Bhaibheri riri kuti pamusoro penyama yose. Hama yangu nhasi, you have a privilege. Today, Mwari vakupa mukana. Don't switch off that television. Don't switch off your radio. Nasi ndichiparidza pano, vazhinji venyu makanditeerera. You are going to receive the power of the Holy Spirit. Some of you, you are going to speak with new tongues. Hama dzangu, Paulos anopfuurira pamberi. Ndataura ndichiti, now, Peter anoti, this promise is unto you and to your children and to all that are far off, even as many as the Lord our God shall call. Ndiripa chapter 2 pa verse 39 ndo pandaverenga. Hama yangu nasi, une zuva rakanaka, une zuva rinoshamisa. Ndoda kutaura ndichiti mweya mutsvene unotibatsira. Number one, it enables men to speak with authority. Ndakaona vamwe vafundisi vazhinji vachiti pangu hapasi kuuya vanhu, vamwe vachiti kwangu hakuna chiriko. Shamwari, unenge usati wazara nomweya mutsvene, the Holy Spirit will give you power to speak with authority. Unoraira mweya yetsvina ichibuda, unoraira zvirwere zvichitama. Shamwari, kana wazara nomweya mutsvene, you will never be the same again. Let me read from scriptures. Acts 4 verse 33. Peter asati azara nomweya mutsvene aitya, aidedera. Jesu achiroverwa pamuchinjikwa, mumwe musikana akasvika akati, uyu mumwe wavoyo, zvakanzi handimuzive. Akanga achiramba, asi nezuva iri Peter akasimuka akaparidza. 5,000 people vakatendeuka in one day. He was now speaking under the influence of the Holy Spirit. Jesu achati aenda anoti, mirai musamhanye kunoparidza kusvikira mazara nomweya mutsvene. Acts 4:33, and with great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. And great grace was upon them all. They now preached with the power. Vakanga vasisataure shoko rokuti hama dzinodikanwa, Jesu akafa akamuka, tinozviziva takadekanwa. Chitiratidza Jesu wacho, nokuti Jesu wacho akati, kana muchitenda kwandiri muchaita mabasa makuru kudarika andakaita. Ugere mumba mako, uri kunetswa nemweya yetsvina, uri kunetswa nemweya yakaipa. Paulos anoti, achinyorera chechi yekuvakorinde, 1 Corinthians 2 verse 4 and 5. Paul is writing to this church. Paakanga asungwa, anoti, varume hama. Oh my God, let me read it. He says to them, and my speech and my preaching was not with enticing words of men's wisdom, but in the demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God.
Paulos anoti kuparidza kwangu inini hakusi muuchenjeri hwevanhu, hakusi mukuziva kwevanhu, asi kwaiva kuzere nesimba roMweya Mutsvene, and with the demonstration of power. Muri kurangarira here ari kuFilipai achifamba abva kurukova kwaaiparidza Lydia aitengesa mucheka mutsvuku atendeuka, ari kufamba mukati metaundi. Mumwe musikana azere nomweya wetsvina aishandiswa nevabereki vake kuvuka. Akati avo varanda vekumusoro-soro, varanda vaMwari avo. Asi Petro azere nomweya Mutsvene anoti mweya wetsvina buda maari usazodzokezve. Akadonhera pasi, mweya wetsvina ukabuda ukaenda. Rimwe zuva achiparidza mumwe akadonha akafa. Paulos akanoturika maoko akaporeswa. Pane pamwe paaiparidza vanhu vachiporeswa, vanhu vakaenda nemahandkerchief. Handisi kuti kutanga chechi yemahandkerchief, ndiri kuti vakamhanya vachinoporeswa. Hama dzangu, kuzadzwa nomweya Mutsvene kune basa guru kwatiri vashumiri, kwatiri vavhangeri, kwatiri vaparidzi, kwatiri vana vesangano. Kuzadzwa nomweya Mutsvene kune basa guru kwatiri. Ndochikonzero Jesu akati, wait until you are baptized with the Holy Spirit and with the power. Jesu haingomira kuti baptized with the Holy Spirit and with the power. No. Akapfuurira pamberi. I'm reminded one day there was a man called Ananias. Sei Paulos aiparidza nesimba. Paulos akasangana nechiedza akadonhera pasi. He became blind. Handisi kuda kutsanangura nyaya yose nokuti munoiziva. Ndokubva aenda muJopa, mustreet inonzi Straight, mumba memumwe murume ainzi Judha, kwete Judas uye wokupandukira Jesu. Agara imomo. Mwari vakazviratidza kuna Ananias muJopa. Akanzi, Ananias, buda ufambe. Iwe, the Holy Spirit speaks, man. Buda mba muno. Famba nerodi rinonzi Straight iri. Uchanowana imwe imba. Unobvunza kuti pamba pa Judha ndepapi. Kana wapawana muno murume arimo anonzi Sauro. Ndoda kuti umunyengeterere. Zvakanzi na Anania, Mwari, murume wamataura uyu anouraya. Haite zvakanzi no, atendeuka hamunhu kwaye, buda uende. Ananias akabuda akaenda. Ndiripana mabasa avapostori chapter 9 pa verse number 17 inoti, and Ananias went his way and entered into the house, and putting his hands on him said, Brother Saul, the Lord, even Jesus, that appeared unto thee in the way as thou camest, hast sent me, that thou mightest receive thy sight, and be filled with the Holy Ghost. Mwari wandituma kuti ndikunyengeterere ugamuchire meso ako, uyezve ugamuchire simba roMweya Mutsvene. Magwaro ose akanyorwa nana Paulos, magwaro ose akanyorwa nana Peter. It was the work of the Holy Spirit. Kana Mweya Mutsvene uri pauri haushaye maridzo. Kana Mweya Mutsvene uri pauri unokutuma. Kana Mweya Mutsvene uri mauri, mweya yerima inotama mumba mako. Nasi nezita raJesu, mweya yakaipa iri kukunetsa ichabuda mumba mako imomo. Evo vana vari kutumirwa zvikwambo, vana vari kutumirwa mweya yakaipa vachitadza kuroorwa. Ndinoiraira nezita raJesu. Mweya Mutsvene waMwari ngauburukire mumba mako nasi. Mweya Mutsvene waMwari ngauburukire mumba mako nasi. Nevana vako vese ngavasunungurwe, nokuti shoko ratinoparidza upenzi kune vanoparadzwa, asi isimba raMwari kune vakadanwa. Oh, hallelujah, hallelujah. I'm told, ndrungopa mufananidzo wevakaparidza nesimba
Philip akaenda kuSamaria, akanzi nemweya mutsvene, go to Samaria. Oh my God. I don't want to take much time. Akaparidza muSamaria, vanhu vazhinji vakatenda vakatendeuka. But mai vane mumwe murume uyu ainzi Simon, Mr. Simon. Yaiva n'anga, yaitendwa nevanhu. Vanhu vaifarira. Nokuti iye airoya vanhu. Vanhu vaivotizira kwaari futi kuti iye anonovarapa. Oenda achinovarapa ndemawaniro aaita mari. Ndiri pachapter 8 mabasa avapostori verse 14 to 17. Now, uyu murume uyu akatendeuka. Nezvinhu zvake akatanga kutevera Philip. Vari kuJerusarema vanzwa kuti kuSamaria vanhu vatendeuka. Vari kunamata vabhabhatidzwa. Asi havana kugamuchira mweya mutsvene. Paurosi anovatevera. Oh, hallelujah. Anoenda kuSamaria. Vanosvika kuSamaria. Now, ndiri kuverenga verse 14. Now when the apostles which were at Jerusalem heard that Samaria had received the word of God, they sent unto them Peter and John, who, when they were come down, prayed for them, that they might receive the Holy Ghost. For as yet as he was fallen upon none of them, nokuti vanga vasati vagamuchira mweya, only they were baptized in the name of the Lord Jesus Christ. Sezvakaita vazhinji vakanditarisa nevari kunditeerera zuva ranhasi vakangobhabhatidzwa nezita raJesu asi havasati vabhabhatidzwa nomweya mutsvene. Verse 17 inoti, then laid they their hands on them and they received the Holy Ghost. Church yomuSamaria, Peter achitaura shoko akavaturika maoko, vose vakagamuchira simba romweya mutsvene vakataura nendimi. Oh my God. Now, ndinoda kutaura pokuti Simon n'anga iye yaona Peter achiturika maoko vanhu vachigamuchira mweya mutsvene. Simon anoti, vakomana ndokupai mari kuti mundipo simba iri rokuti wese wandinoturika maoko agamuchire mweya mutsvene ndakusanganisa un'anga neumwari sezviri kuitika munyika yekwedu. Vamwe vaprofita haungazive kuti ndimwari chaiyero. Vakusanganisa. Hama yangu, mwari wedu haadi kusanganisa. Mwari wedu ndi mwari ane shanje. Kana wamugamuchira unonamata iye woga. Nokuti Bible rangu rinoti there is one mediator. There is one advocate between men and God. And his name is Jesus Christ. Mudzimu wako hausi murevereri. Mweya yerima haisi murevereri. Kune murevereri mumwe chete pakati pemunhu naMwari. Zita rake ndi Jesu. Manero ano, masikati ano, nokuti zuva rakurerekaka. Hama yangu nditeerere. Uyu murume uyu anoti, Peter, ndokupa mari undipo simba iyi. Zvakanzi naPeter, iwe nemari yako yose pararai, paradzwai, nokuti mafunga zvisiri izvo. Mweya waMwari hautengeswe, ende hazvishandwe nemunhu asina kuponeswa. Murume uye Simon n'anga akakurumbidza kupfugama. Akati, ndinotendeuka, ndiregererei. Ndinamatirei kuti zvose zvamataura zvisaitike kwandiri. Peter akamunamatira akamunyengeterera. Akasara, hama dzangu, basa raMwari harisanganiswe neraSatani. Nyika nerima hazvifambidzane. Chiedza nerima hazvigare rumi imwe chete. Ukabatidza chiedza, rima rinotiza. Kana chiedza chabva, ndo panouya rima.
Saka nau pano Jesu anoti muchapiwa mweya mutsvene. Mweya mutsvene uyu hausi kuzouya uchienda, nokuti svondo rinouya ndichamira pano ndichikutaurirai pamusoro pemweya mutsvene in the Old Testament nemweya mutsvene in the New Testament. Kuti kuOld Testament waita zvokuuya uchienda, asi pano Jesu anoti mweya uyu uchauya kuzogara nemi. Now ndoda kutaura kuti kwose kwamunoenda svondo rakapera ndakataura kuti minana nemashura Satani anogona kuteedzera. Minana kana kuporesa vanorwara Satani anogona kuzviita, asi chisingagonekwe naSatani kuteedzera kururama. Ndosaka ndakataura svondo rapera kuti kwese kwamunoenda cherekedzai mabasa avo, hunhu hwavo netsika dzavo, kuti zvinoenderana here neshoko raMwari, zvinofambidzana here neshoko raMwari. Hama dzangu, I just want to finish with the Holy Spirit will fill you with the healing power. Kana mweya mutsvene wauya pauri, haungokusiya uchitaura nendimi chete, unokupa even simba rokuporesa. I think next week ndichakutaurirai zvipo zvinobva kumweya mutsvene. Ndichakutaurirai kuti nyangwe zvipo zvemabasa, uchenjeri hwepanyika chaiwo, mweya mutsvene unogona kukugovera. But next week ukanditeerera masikati uchanzwa ndichitaura the same shoko iroro. But right now ndoda kutaurira kuti mweya mutsvene uyu unouya kuzoitei mauri, nokuti maminutes angu asara mashomanana. Shamwari pana mabasa 10 verse 38 inoti, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with the power, who went about doing good and healing all, but not and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Mweya mutsvene wauya pana Jesu Kristu. Remember, achibva kugomo kunoedzwa naSatani, akauya, Bhaibheri rangu rinoti azere nomweya mutsvene, akapinda mune imwe temberi mutaundi yeNazareta, apindamo musinagogo, vakuru vageremo vakamukandira bhuku, zvakanzi tiudze CV yako, wakavingei, basa rako nderei. Jesu akavhura pakanyorwa pachiti, mweya waShe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuparidzira varombo evhangeri, wakandituma kusunungura vakasungwa, ndiregedze vakatsikirirwa, namapofu kuti aonezve nokuzivisa gore rengoni dzasi. Akazodzerwei Jesu. Bhaibheri rati akafamba mumataundi nomumaruwa, achiporesa vose vanorwara, achisunungura vakasungwa. Iwe wakazodzerwei? Iwe wakatumirwei? Mweya waShe wakagarirei pamusoro pako? Hama yangu, nhasi nezita raJesu, Jesu anoti mweya waShe uri pamusoro pangu, wakandizodza, nokuti iye akafamba achiporesa vanorwara. Vane maperembudzi vakauya kwaari, rimwe zuva vakati, Ishe, tinoda kuporeswa. Zvakanzi munotenda here kuti ndinokuporesai? Zvakanzi hongu. Zvakanzi chiendai, kutenda kwenyu kwakuporesai. Simba romweya mutsvene raiva maari, raiporesa. Mumwe mudzimai aiva nechirwere chokubuda ropa, anoona Jesu achidarika, anoti ndikangonobata chete mupendero wenguo yake ndichaporeswa. Akaenda akanobata. Haleluya. Paakabata ndokubva aregedza ndokuwanda. Jesu ndokubva amira, zvakanzi pane wandibata. Zvakanzi naPita vanhu vakawanda vari kungokugumai, zvakanzi ndanzwa simba rangu kubuda kana kupera. Mabasa 1:8, muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Kureva kuti mweya mutsvene kana wauya unouyisa simba
rokuporesa, rokusunungura, rokurwira. Vafundisi vechidiki vese makanditarira, rega kuzvitarisira pasi usiti handina chipo. Rega kuzvitarisira pasi uchiti Mwari haana kundipa chipo ichi. Akati zviratidzo izvi zvichava navanotenda. Vachataura nendimi itsva. Vachabata nyoka hadzingavakuvadze. Vachadya zvinokuvadza hazvingavaurayi. Vachaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Hazvina kunzi kune special vakagadzwa. Nemi baba mugere mumba menyu mwana akarwara. Regai kutsvaga muprofita, turikai maoko munamatire. Namatai nezita raJesu. Mazuva ano tigere mudzimba dzedu. Hurumende yedu yakatiitira zvakanaka kuti tirege kuparara nechirwere ichi. Ndoda kutenda His Excellency. Zvose kugara mudzimba hakusi kuti ivo vaitirwe zvakanaka, kuti isu tirege kufa nechirwere ichi. Ngatigarei mumba tisingapopote. Ndakupa basa rokugara uchiita tsvaka Mwari. Tsvaka Mweya Mutsvene waMwari. Nhasi nezita raJesu uchaona shura mukati memba yako, nokuti kuparidza kwandiri kuita Mweya Mutsvene uri kuporesa vanorwara. Mweya Mutsvene uri kusunungura vakasungwa. Mweya Mutsvene uri kuregedza vakatsikirirwa. Kana wanga uchirwara izvozvi, pandiri kupedza kuparidza, bata panga pachikurwadza, uchaona vazhinji venyu vaporeswa. Nokuti Mweya Mutsvene uyu haasi chiyangu anoporesa, asi Mweya Mutsvene waMwari ndo unoporesa munhu. Hama dzangu, ndiri kuverenga pana Mark 16 verse 17. Ndataura kare kuti these signs shall follow them that believe. Mabasa 8 verse 6 to 7, and the people with one accord gave heed unto these things which Philip spake, hearing and seeing the miracles which he did. For unclean spirits, crying with a loud voice, came out of many that were possessed with them, and many taken with palsy, and that were lame were healed. Philip achiparidza. Bible rangu rinoti, when people heard and saw. Vangeri rinoda kunzwika, rooneka. Kunzwika nokuoneka. Ukaona, kuona mweya yetsvina ichichema ichibuda ichienda. Kuona vanorwara vachiporeswa. Kuona vakasungwa vachisunungurwa. Iye zvino nezita raJesu Kristu ndinoda kukutungamirira. Zvichida hausati wagamuchira Jesu Kristu saisho upenyu wako, ndakukukumbira zvino kuti uteedzere munamato wandakunamata uyu, kuti Mwari vakuponese mumba imomo mauri. Simudza maoko ako unamate munamato wandakunamata uyu. Tyora uso bwako uteedzere shure kwangu. Iti Ishe Jesu, pindai mumoyo wangu, ivai Mwari wangu, ivai mununuri wangu, ndishambidzei muropa renyu, ndive wakachena, ndiregererei zvakaipa zvangu, ndikanganwirei kutadza kwangu. Ishe Jesu, ndizadzei nomweya wenyu mutsvene, kubva zuva ranhasi zvichienda mberi. Ndinoti kana wanamata munamato uyu nemoyo wose, kubva nhasi watova mwana waMwari, wagamuchira Jesu Kristu, enda unotsvaga chechi inoparidza chokwadi, chechi inonamata mumweya nomuzvokwadi. Enda unopinda ipapo. Iye zvino ndoda kunamatira kune wose ari kurwara, kune wose ari kurwadziwa muri mumba imomo. Yes, in the name of Jesus, God is going to perform a miracle in your home. Mwari vari kuzoita shura mumba menyu imomo. Zvichida vana vako havasi kuroorwa. Pane mweya werima uri kubata, ndakunamata. Simudzai maoko enyu muri mumba imomo. Hewo gamuchira nyasha dzaMwari.
nokuti ndakunamata Baba muzita raJesu. Kune vakanditarisa vari kurwara, makatakura matenda edu, mukasimudza kurwadziwa kwedu. Kurobwa kwaiva mumuviri wenyu kwakativigira rugare, namavanga enyu takaporeswa. Ndinotaura kuporeswa kune vari kurwara, ndinotaura kurapwa kune vari kurwara nezita raJesu, nezita raJesu. Ndinoti muviri uyo ngaugashire kupora, muviri uyo ngaugamuchire nyasha. Baba, ndinorayira mweya yerima, mweya yeushambwa, ewo hama dzedu dzinotumira zvikwambo, mweya yakaipa kuti vana varege kuroorwa. Ndinoparadza mweya yerima, ndinodambura zvisungo izvo. Vana ava ngavasunungurwe, evo vakasungwa ngavasunungurwe, vakatsikirirwa ngavaregedzwe, evo vakapirwa mweya yeminyama, mweya yeurombo, kushupika nokushaya. Nezita raJesu, nezita raJesu, ndinotaura kurapwa, kuporeswa, kusunungurwa nokurwirwa. Baba, masikatano kune vasati vagamuchira simba romweya mutsvene, kune vasati vagamuchira simba iri Baba, makati chipikirwa ichi ndechenyu nevana venyu navose vachadanwa naMwari vari kure. Ndinoti Baba, simba romweya mutsvene, chipikirwa chomweya mutsvene ngachiburukire mudzimba mune vana venyu, kune vose vagamuchira shoko, kune vose vari kutenda nezita raJesu. Ngavagamuchire chipo chomweya mutsvene, ngavataure nedzimwe ndimi, vapei simba rokuti mweya yetsvina, mweya yemadhimoni irege kupinda muupenyu bwavo nomudzimba dzavo. Baba vangu, ndinonyengeterera mutungamiriri wenyika yokwedu, ndinonyengeterera nemaministers vose, madoctors ari kurapa nemanesi, the health sector vose all over the world. Baba, nezita raJesu ngavarege kutapukirwa nechirwere ichi. Ipai zano, zivo nauchenjeri vanotungamira nyika yokwedu. Ndinotaura kuropafadza kwaJehovha. Baba vangu vari kudenga, komborerai nyika yeZimbabwe, ropafadzai nyika yokwedu. Ndinoti Mwari vakuchengetei, Mwari vakuropafadzei, Mwari varambe vachipenyesa chiso chavo muupenyu bwenyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Mwari ngavakudzwe kubudikidza nekuburutsa kwakaita shoko rawo nesimba, vachishandisa muranda wavo President Chiyangwa with the Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Ndinovimba kuti munotenderana neni kuti shoko rawo yanesimba. Zita rangu ndinonzi Pastor Matimba. I've got a small duty just to collect offering. Tiri muchechi toda kutenda Mwari nemukana watinopuwa nguva nenguva wekuti chechi igone kupinda mudzimba dzevanhu. You know, the lockdown zvayaita all things always work together for those that love God. Taakuwana mukana wekuti nevamwe vanga vasingaendi kuchechi, nevamwe vanga vasinganamati, nevamwe vanotadziswa kuenda kuchechi for one reason or another. We've got an opportunity to worship God. Saka zvimwe zvezvinhu zvatinoita kana tiri mumba maMwari ndezvekuti tinounza zvegumi zvedu, mupiro yedu kumba kwaMwari. Saka my details, they are already on the screen. But for those who are listening to us, I also want to tell you, bengi redu rinonzi ZB Natal branch. For those that want to transfer or zip it, our account number, I will take it. It's 4130 516 586 080. 4130 516 586 080. Our Nostro account is 4130 516 586 405. I'll take it again. 4130 516 586 405. Mentioned code yedu, which is 2*2, inoti AFM ndozita rayo. Number yacho inoti 370086. I'll give it again. 370086.
0086. Saka ndichitaura kudai ndinokutarisira kuti you are now responding to the word of God with such a powerful message and giving your offering. You know, pandakanga ndichikura muzvinhu zvaMwari izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti taiargue toita madebate tichipokana panyaya yekuuya nemari mumba maMwari, and with all these things that are coming and happening in our world about money, controversies around money, you realize kuti this last part, which is one of the most critical aspects yechinamato, inotarisirwa pasi uye inozvidzwa. Pandira kuti mwana waMwari uitirwe zvakanaka by responding to the message of God, by actually demonstrating that even though money has got some form of power, as Solomon said, kuti money answereth all things, it has got power on the things of this world, but on eternal things, money is actually a small power. It is actually a kingdom on its own. Jesu ndo vanotijekera pachena pavanotaura kuti you can't serve two masters at the same time. It's either you love one and hate the other. And he was now talking about God and Mammon. And Mammon is the god of money. In other words, ukanga waita seni mukukura kwangu nisanda babatidzwa nesimba romwe yamutsvene pakazoita kuti ndichange kunyatsoziva nokuva mature enough to comprehend these spiritual things. Unogona kupokana wotizvo, but why money? But money has to be brought into its proper place. Under our feet, money has to serve us. Money is a servant. It is not a master. What has actually happened during this lockdown is a reminder once again to the whole world, to the rich and to the poor, to those that are in developed countries and the so-called poor countries. Kuti money does not answer everything. It is actually zvaparidzwa pano simba romwe yamutsvene ndo rinopindura zvose. Rinopindura nhamo dzenyika ino uye rinopindura panyaya dzeupenyu husingaperi. This lockdown must be an opportunity for us to hear the message that will transform us, a message that will bring us into a place of blessing, where money, we use our money to sow it in the things that are spiritual, that our money can actually empower and be useful in serving God and in his kingdom. So as I speak like this, I believe that you are already responding. Thank you for those that responded last week. I also want to congratulate those that have received Jesus Christ as their personal savior. Pamwe chete nedzimwe hama dzagamuchira mweya mutsvene, tinoda kutenda Mwari neminana yaitika mudzimba and all kinds of things that are spiritual zvaitika kubudikidza this ministry. And please watch us again next time as we continue with this program. But pare zvino, I want to introduce you to Overseer Gwizo, who is going to give us closing remarks and the closing prayer. Thank you. Masikata ano ndoda kutenda Mwari wamasimba ose, ndichitenda Reverend Matimba vatitungamirira pakutorwa kweoffering. May the Lord bless you. Ndichitenda Mwari pangone shoko rashumirwa, nditendere ndisvike pandinonamata nokuda kweshoko rashumirwa pakati pedu nebasa rose tichisa kuna Mwari. Tinamate, tikota misokoso tose tinamate. Our Father in heaven, we thank you in the name of Jesus. Nokuda kwezvamatitira pakati pedu neshoko rashumirwa nomuranda wenyu kwatiri tose. Ndinotenda nedzeve dzanzwa inzwi raMwari. Ndinotenda nesu tose munyika yose tanzwa shoko raJehovha. Shoko raMwari rine simba rokuporesa, rokusunungura. Shoko raMwari rinopa tariro, rinopa uchenjeri. Tinokuonga ivo vanhu kukutendai, ropofadzai imba ipi neipi yanzwa shoko raMwari. Neoffering yatabvisa, tinokumbira simba romweya mutsvene, muropofadze, mukomborere, musimbise varanda venyu, muvachengete, muvape upenyu husingaperi. Tirambe tichikurumbidzai tichikunamatai nokuda kwenyasha dzenyu, muzita raKristu Jesu, muzita raBaba nemwanakomana nomweya mutsvene. Amen.